God. Ameni vadikani, ameni. Amen. Tadzokazve nhasi Thursday ino kuti tizotaurawo shoko raMwari, Mwari vachitibatsira, iyo varivo mubatsiri wedu. Tinokufarirai mese kunze uko, Mwari vekudenga Amen. vakuitirei zvakanaka muzita raJesu, ameni. Amen. Tichangoverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna Jeremiah chapter 29 pavhesi 11, inozikanwa zvakanyanya. Inoti, nokuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro penyu, ndizvo Yes. zvinotaura Jehovha, ndangariro dzorugare, dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupei mugumo une tariro. Zvaitaura Mwari zvinotaridza kuti vana veIsraeri vakanga vari muusungwa, vakasungwa varimo. Mwari ndobva vataura, tinoona vachichema kuti saka tichabuda rini kuvana vedu, kochichi, kozvinhu zvedu, kozvazodai. Saka Mwari Yes. ndopavaitaura navo vachiti, aiwa, ndinoziva ndangariro dzandinadzo dzine mugomo une tariro, dzidziri dzezvakaipa pasi dzine mugomo une tariro. Zvakangofanana nesu vadikani, kuti kana tiri takatodai tine mamwe matambudziko atinofunga kuti tichamabuda here, kumarenzi tichamawana here, vane mafizi, vana vechikoro, kuhwere, kudii zvakawanda zvaunenge uinazvo. Asi Mwari vakuti hanzi ndinoziva, vanotokuziva, ende kuti unoda kutogadziroitwa zvakati, vanotoone ndangariro dzakanaka pamusoro poupenyu hwako, hanzi dzine mugomo une tariro. Saka isusu zvedu zvinodawo kungoramba tichingovaudza, ivo vachitoziva kuti ndoda kugadzira zvakanaka. Vanotoziva kuti unoda kudya, vanotoziva kuti vana vechikoro vanoda kuenda kuchikoro, marenzi anoda kubhadhirwa, zvese Mwari vati vanoziva. Tiri munhamo iyoyo, munhamo iyo unofunga kuti haubudi, Mwari vanozviziva kuti one day uchabuda, ende uchitobuda zvechokwadi. Saka ndozvavari kutaura vachitiyeuchidza kuti mumwe munhu anenge atora satara kuti apa handifungi. Mwari vati vanoziva, ende vane ndangariro dzakanaka pamusoro poupenyu hwako, dzine mugomo netariro. Saka tikangoviwa masimba ose, zvedu zvinoita vadikani, tisacheme, tisarwadziwe, tisaite sei, nokuti kudenga kuna Mwari. Pane zvimwe zvokutoti mwana anoti mai handina, baba vangu vakafa, mai handina mukoma, handina, saka ndichazoita sei? Mwari vati ziva, vanoziva. Ndinobva ndafunga imwe vhesi iri kuna Genesis, murume anonzi Jacob achembera asisaoni, ndobva Josefa akuenda nevana vake, mukoma nemunin'ina, Manase naEfraimu. Saka vaenda navo, ndobva ndizvone, baba, chiropafadzai vana vangu ava, mukuru ndeuyu, mudiki ndeuyu. Iye anga handiziva, ndinenge pamusoro pake. Saka ndobva akunochinja maoko, akuisa ruoko rweright kumudiki, left akuisa kumuhomwe. Ndobva zvanzi naJosefa, no baba, zvanzi ndinoziva. Iyuyo uchatoropafadzwa. Saka ndozvichongoitawo Mwari kuti ndinotoziva zvangu kuti uri kuchema, wachema 5 years 10 years uchichema, ndinoziva kuti kana one day, kana one day is one day, kana kangosvika unokanga dzese. Saka Mwari vedu vanoziva vadikani, hatichemei tine tariro, tichiziva kuti tinoitirwa zvinhu zvedu naMwari kana nguva ingokwana. Ndizvo zvinorwadza, kushayiwa kunorwadza, kunochemedzesa, zvinorwadza zvisingaiti, vamwe vachiwana iwe usina, vamwe vachienda kudzimba, vamwe vachienda kumabasa iwe usina, asi Mwari vati ndinoziva. Ndine ndangariro dzakanaka, dzine mugomo netariro, dziri dzezvakaipa, asi dzokuti zvizova zvakanaka. Saka naMwari wedu tinongovatenda kuti vanotiitira zvakanaka. Unoziva Josefa akatobatikana, akati mudhara wakawo, mudhara asingaoni ndifunga akatonobata inside, isai uko. Yakati no, ndinoziva mwanangu, handioni, ndinoziva, pamweya ndiri kuona siya ndakadai. Saka Mwari vedu vanoziva. Zvishuwa ndozviziva, zvinorwadza, zvinogomeresa, haunyatsonzwa zvakanaka. Ukasvika pane vamwe wakadaro, hautonzwi zvakanaka, unoita usiri chinhu, asi Mwari vati ndinoziva, vachatiitira one day.
hai vedu vanogona. Wow, that is so powerful. Sisi maita zvenyu mamuri kutoshumira kwandiri chaiko. Ratangana neni, ndinoda kutenda Mwari zvekuti. Mwari Uh, vakanaka, like you are saying, God knows. He says he mm, knows, for I know the thoughts. Ende vanenge mm, vachitoziva zvechokwadi, vanhu vari kuda shoko irori, ende vanenge vachitoziva mwoyo yevazhinji yakutoputsika. Ini mm, nditori panapa ndiri kutotenda Mwari kuti Mwari nhai, ndiri kutonzwa muri kutaura directly to me chaiko. So I just want to thank God because he's faithful. Ndo yeah. maitiro ake iwawo. Vamwe vanogona kubvunza kuti hanzi Mwari anotaura sei. This is how God speaks. Unogona kungoerekana wangotena to a channel yakutoshumira shoko that is speaking directly to your spirit. Mm, Kunzwa kuti this is exactly what I was looking for. Kana kuti umwe munhu anogona ngokutaurira mashoko unonzwa kuti I was looking for this nai. Saka we want to thank God because nguva imwe neimwe unenge uchingotaura uchitirangarira. And I love that verse ukazodzika nayo Jeremiah 29 iyeye. Ukaenda mm, pavhesi 12 paanoti hanzi, and then you shall call upon me and you yeah. shall and pray unto me and I will answer you. Mm, Ndozvinotaura shoko raMwari. And anobva ati mm, hanzi, and you shall seek me and find me when you shall mm, search for me with all your heart and I will be yeah. found of you. Saka paanotanga kundangariro dzake dziri patiri, I think zvazvinoita sometimes kuomerwa kana kuti kana uri munhamo unenge uchingoona nhamo iri pamberi pako. Mm, Nokuti zvinenge zvakaoma zvechokwadi, zvinenge zvisina kumbomira mushe. Unochiona nhamo uri kufunga kuti ndoda magetsi nhasi, magetsi aya ndiri kuaonepi. Saka iwe kuti mm, uzofunga kuti kuna Jesu anoti for I know the thoughts, unogona yeah. kukanganwa. Ende kuti ugofunga kuti anoti hanzi ukandidana ndichakunzwa ipapo ipapo, Mm, unogona kukanganwa wotanga kumhanya kuti shamwari yangu nhingi uyu, ndiani kuangandipa uyu, ndiani kuangandipa. When God mm, is just there pasaidi pedu, ndiye ukanamata kwaari achamutsa munhu anoita chokwa. kuti nhai hama zvakadii, handiti give you a name chaiyo in your head, vokuti ukaenda kumunhu Mm, iye uchinonokumbira anonokubatsira. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti kunyange zvakaoma sei, but that our minds may not forget kuti kuna Mwari. Because zvinotaura pai pane scripture inonga taura Sidhoni hanzi hatinzi we are not inonzi chi we are not exception yekuita yekusangana nematambudziko. We are not mm, excused from nhamo nekuti mm, tinoda Mwari. Nhamo dzinotouya, ndosaka vachiti nyange yeah. ukafamba nemumvura zhinji Mm, haingatongokudzi, nyange ukafamba nemumoto haungatongotsi, nekuti mm, Jehovha vanenge vanedzo. yeah. Saka ndangariro dzavo dzakanaka. Ukazoenda Mm, kuna Isaiah 55, this is the scripture I was reading today. Inotaura iyo kuti ukada kutarisa kumusoro, inotaura kuti hanzi vakaipa handiti vanosiya nzira dzavo, mm, vasakarurama nepfungwa dzavo dzakaipa handiti, but hanzi kana vakauya kwandiri, if they turn to the Lord, hanzi Mwari uchavaregerera zvachose. Then vanobva vazoti hanzi, for my thoughts are not your thoughts, neither are mm, your ways my ways, says mm, the Lord. Kuona mm, kuti uyu munhu akaipa uyu, zvandakambomona achiita sei, zvinhu zvake zviri kufamba kana kuti zvazomira sei, but anenge mm, aziva kwekutenera, anenge aziva yeah. kwekutiza. Saka dai Yeah. Mwari vakatibatsira kuti nesuwo tizive kwekutizira vedu wei, kuti kuna Jesu une hanya Mm, nesu. Unoti pfungwa dzedu nedzake hadzina kumbofanana, nzira mm, dzake dzedu hadzina kumbofanana. Nobva razopfuurira pamberi, unonzwa pavhesi 11 yandinoda inoti hanzi, so shall my word be that goes forth out of my mouth, it shall not return unto me void. mm, mm, Ukafadzwa zvinhu zvako zvichaendeka zvichadii, hanzi shoko ravo haridzokere kwavari risina kuzadzikisa. Saying therefore mm, I know the thoughts that I have for you, plans to prosper you. Ndozvarinotaura kainoti pfungwa dzekukuropafadza kwete dzekuparadza. So kana mm, Mwari vakatodaro, handi shoko ravo haridzokere kwavari risina kuita yeah. zvavarituma.
chokwadi. Saka unoziva kunyange zvakaita sei like you said kuti Joseph anonzi Jacob anga akura but aiziva mweya wake waiziva kuti zviri kufamba sei. Saka dai Mwari vakatibatsira nesu kuti vatipewo that spirit that knows. Nekuti maziso edu tikatarisa anotiratidza zviripo and maziso aya okudza kuti iwe mamiriro atida situation aya yakolapsa. exactly haichatombogadziriki but dai Mwari vakatipa that spirit that knows that spirit. Nekuti shoko raMwari rinoti hanzi what is born of spirit is spirit. Isusu tirimwe nekuti our father is spirit. So dai Mwari vakatibatsira that our spirit is more powerful than our soul and our flesh, tigone kumira pashoko ravo. Aiwa ichokwadi ishuva iyoyo. Aiwa Mwari vedu ndiMwari vakanaka kumbotisei kana tichinge tatu zvezvi takutogadzirisa mind dzedu dzinenge dzati hazvichaita. Kana tanzwa shoko takutoziva kuti kune akatotibheka naye ndiri munhamo kudai kune akatomira neni. Ndosaka wainzwa King David achitaura kuti hanzi izvoni Jehovha ndimi mufudzi wangu. Aindozvizwa hondo dzisingaita aingozva kuti ndimi mufudzi wangu hapana chandinoshayiwa. Ineni nyange ndikafamba nemupata wemvuri werufu muneni. Saka izvo unoziva tikagara tiri mushoko zvinonzi tirarame shoko titaure shoko. Tikagara tingori naro nhamo ikauya ubva kuti mushoko bha inotiza. Ndatobatwa itoita speed. Nyaya yacho imwe tinozoita zvamambotaura zvamene kuti tinobva tazvikanganwa mascriptures ese anobva aenda wangosara nenhambo bedzi yakakutarisa iyoyo yekushayiwa iyoyo yekudii zvese yakakuti bvuma ziso manje uona kuti hakuna kwandibudi apa ndipabudi zveshe wotonawo usikatobudi. Asi kana tikangoti zvikangouya toti mushoko tikangodaisawo nekuti shoko ndo Mwari vacho. Zvikangooma mushoko unodaisawo hakuna situation inokunda Mwari. Azviiti. Ndosaka paipai kuna Jeremia kwainzironi ndiri Mwari venyama yose. Amen. Chinondikunda chii chinondikunda pachona pa kuna 33 Jeremiah 33 hanzi ndidanei ndigokupindurai ndigokutaridzai zvakavanzika. Yes. Tikangotaura bedzi shoko Mwari vanotitaridza vadikani. Ndosaka mainzwa shoko raMwari tanzi Elijah anga akafanana nesu. Aingosvika zvake wototi dha topedza. Manje totanga tachema tigoungudza tigodiko tigozoti mai vangu vakafirei nasekuru vangu vakazofirei nhamo yandazenge ndazo. Ngatitaure zviri mushoko Mwari vanozviita. Hanzi shoko ravo hanzi haridzokeri risati raita zvinhu. Yes. Kwavari ngatomboita zvinhu pano ngatondipa zvandofanirwa kupuwa kuzodzokera. Ndozvavari kutaura Mwari. Wow. NdiMwari vakanaka ende dai tikaramba takangobatirira pashoko because ukaenda Isaiah ari kundiitira zvakanaka. Mwari vanoramba vachingodeclare kuti I am the Lord your God and there is no other. Vanoti hanzi they shall not be ashamed that wait for me. Vanomirira Jehovha havanyadziswi. Ndezvinotaura shoko raMwari. Zvinototaura kuti hanzi majaya vakomana vachaziya vanopererwa nesimba. But those that wait on the Lord shall renew their strength. Saka dai tikaramba takamirira kuna Jehovha. Kuenda pavhesi 51 yaIsaiah pa15 inoti hanzi but I am the Lord thy God who divided the sea. Ifungai kuti mazano ndinombofunga kuti Mwari kana maigona kuparadza sea vanhu vachipfuura nepadry ground mungatadze here kundipa chakati because zvinhu izvozvo zvidiki diki chaizvo kucompare to kuparadza sea pakati mazimvura ayaya. Gungwa rine mvura yakawanda sisi gungwa. Haisi hwizika zvimakova zvokumusha kwedu zvimana mutora. Gungwa rine mvura. Baba vangu vakazi
ngobvepi mvura iyi vaione gungwa? Ndikati igungwa baba, Mm. mvura iya iya yekuti hauzivi kuti pasi pachona pakati panosvika kupi, Mm. but Mwari vanoti ndo pavakadhivhaidha vanhu vakafamba on dry ground. And Zvakanaka. ndoda imwe scripture zvakate inotaura kuna Isaiah 49 pavhesi 15 inoti hanzi mukadzi ungakanganwa here mwana wake ari kuyamwa, Mm. Mm. kana kuti ungashayira tsitsi here kumwanakomana wake waakazvara. Mm. Akati hongu vanogona kukanganwa, asi Mm. ini Asinini. handimbofi Ah. ndakakanganwa. Yes. Yeah. Pa16 anobva ati hanzi ndakanyora, hanzi Hey. ndakakunyorai muzvanza zvangu. Muchanza umu. Hey. Mungunzwa here? Hanzi ende masuo enyu anogara ari pamberi pangu. Saka Komanaka. there's not even a time yekuti Mwari havasi kumbotiona zvakaoma kudaro. Hanzi Mm. atoora. Martha anoti Mwari Lazarus ane 4 days akutoora, Hey. atoora Mwari imomo, but Mwari vanoti aiwa vanomuti Lazarus buda. Buda. Saka Mwari watimonamata womukuru. Kutobuda munhu akasungwa achitobuda iye anga kutonhuhwa. Hama Yes, dzake sisi vake kutoti zvichaita kunhuhwa. Iye ndo vanoti buda iyi buda. yes. Honye dzakaendepi? Saka Mwari wedu anogona. Wozokunda kanyaya kako katokotoko ikaka katokotoko aka. Katoko sisi, ndosaka Bhaibheri richitaura kuti hanzi musakanganwe matestimonies. Haikonei kukanganwa zvakaitwa Mm. naMwari. Sometimes it might not be what is in the word, but zvavakakuitira iwewo Mwari. Pane Hey. zvavakakuitira zvokuti ukazvifunga unoshamisika kuti yei, zvakamira sei mumiriro Zvafamba wazvakaita. sei? Izvozvo Satani akangwara anobva atomhanya oramba achikupakira kuti hazviiti hazvitomboiti kuti yes, akutaridze zvakanaka zvaMwari hakuchazvioni. Iko yes, kungofema kwatinako ikoko, kungofamba, yes. kutongomuka, kutongouva zvandiri izvozvi minana mikuru, but Satani anozvivhara zvese. Zvese Ongosiya meso nhama ako yako chete anovhara. iyoyo. Meso ako anovhara. Ndosaka Bhaibheri richizotaura kuna Psalms 119 pairinotaura kuti hanzi the entrance of God's word brings light. Shoko raMwari rinounza chiedza. Saka Mm. ukasatenga shoko riya manje, unogara chiedza chinogara chakavharirwa panze. Ndizvozvo ishuwa iyoyo. Saka hativerengei shoko raMwari, Mwari vatibatsire. Ngativerengei shoko raMwari. Unoverenga shoko raMwari, pane vhesi that leaps out of the Bible rinouya kwauri zvokuti rinokukudza nemumwe muudziro unoshaziva kuti nhai. Mm. Ende usakanganwe zvawakaitirwa naMwari. Nyamwari Zvidiki vedu. zviya zviri kumashure, pane Mm. wakamboponeserwa iwe kana poneserwa mubereki kana Mm. wakamboponeserwa hama yekuti munoshamisira kuti imi munhu akazongopona zvinotyisa mufunge mira Mm. naizvo. Kana kuti wakamboona basa nemumwe muonero basa kumashure uku mamwe Mm. makore anokushamisa, dzokera ikoko unoti Mwari, you are able to do it. I have seen Chokwadi. that for me before makambozviita. Saka Yeah. munosvimbisa shoko renyu zviro kwazvo. Pfungwa dzenyu dzamunadzo neni, the Mm. thoughts that you have for me are of good and not evil. Ende Yeah. munoazikisa. Powerful words zisimaita zvenyu. Vanemiwo munhu waMwari tinotenda. Tinotenda Mwari. Vadikani, tinoda kukutendai nezuva ranhasi. This is what we had kuti ngosheyawo nemi. Kuti pfungwa dzaMwari ndezvedzakanaka kwete zvekukuparadza. Ende Mwari vanozvizadzikisa. Saka Mwari vanoziva. Vakatokutarisa izvozvo, vari kuziva mamiriro ezvinhu zvako, ende ndo vega vanogona kuzvigadzisa. Pane imwe scripture inotaura kuti hanzi ndivo he is the creator of good and evil. Mm. Zvakanaka nezvakaipa zvose zvinogadzirwa naMwari. Saka ivo ndo vane simba. Ngatiendei kwavari tinoti imi Mwari ndimune simba rekutikundisa kugona kukunda zvakanaka nezvakaipa zvese. Saka we just want to pray tingoti Mwari pamunonzwawo shoko iri mubatsirike muitirewo zvakanaka nesuwo tiri kutosimbiswa mufunge, Mm. tiri kutosimudzirwa, tiri
kudhairektwa kuna Mwari, nokuti chishuwo chedu ndechekuti shoko iri rikumhanyisei kuna Jesu, nekuti ndiye muvambi nomukwanisi nemuponesi wedu. Saka I'm just Yes. going to pray. And pamunonzwawo mozosheya, mokomenta, molaika and also subscribe. Regai tinamati. Toda kutendai Mwari maita henyu. Tokutendai nenguva ino neshoko renyu. Shoko reinodaro Mwari rinoti hanzi munorisvinurira kuti murizadzikise, haridzokere kwamuri risina kuita zvamarituma. Shoko renyu ngariende Mwari, ribate muupenyu humwe neumwe ane nzeve yechanzwa, kuti vagoitiwa zvakanaka nekuti imi Mwari munotigonera uye munotida. We love you and we thank you. Maita henyu Mwari, rambai muchitishongedzera, muchingotizarurira neshoko renyu. Muropafadze nekuita zvakanaka umwe neumwe. Murape vanorwara Mwari, musimbise vakaneta vagone kumirira kuna Jehovha. Takutendai Mwari, itai vanhu venyu zvakanaka muzita raJesu. Amen. Amen. Tinokutendai vadikani, muswere zvakanaka. Bye. Bye bye.